Chirongwa ichi chakabhadharwa neshamwari nevatendi veJoyce Meyer Ministries. Unova nesimba muupenyu hwako nenzira yaunofunga kana kuti unokwanisa kuzvideredza zvakare nezvaunofunga. Haufanire kungofunga nekunzwisisa zvese zvinowira mumusoro mako. Unofanira kufunga nezvauri kufunga. Uye kana zvauri kufunga zvisingafambira neshoko raMwari, Bhaibheri rinotiudza kuti tirasire kure zvakaipa zvatinofunga uye tiunze shoko rese rakanaka kururemekedzo rwaJesu Kristu. Zvinongondishamisa makore ese andandiri mukereke. Upenyu hwangu hwanga hwakakanganisika. Ndaida Mwari. Ndaive ndakazvarwa patsva. Ndaiziva ndaenda kudenga dai ndakafa. Asi ndaive ndisingafare. Ndandisina mufaro, sina runyararo, ndisingazive ndandirani muna Kristu. Ndandisinga, ndisingatombonzwe kana mashoko pamusoro pezvandofunga. Zvachose. Asi pane magwaro akazara Bhaibheri rese pamusoro pepfungwa. Rimwe shoko guru riri kuna vaRoma 12 rinoti, Nzi, nzira yoga yatinokwanisa kushandurwa kukwanisa kuchinja mupfungwa dzedu dzose, kudzidza kufunga nzira Mwari yaanofunga nayo. Vangani venyu vanofunga kuti muchino rwendo rurefu kutedzera kufunga saMwari? Saka tese tinoda kuva pano nhasi. Amen. Ndakanyora mabhuku matatu pamusoro pemafungiro, saka ndine Kuperera pakufunga. Ndakanyora Battlefield of the Mind iro rakaita mbiri, ndikanyorazve Power Thoughts rinodzidza pamusoro pemafungiro anowedzera simba muupenyu hwenyu. Unokwanisa kuva nesimba muupenyu hwako nezvaunofunga, kana kuti unokwanisa kuzvideredza nemafungiro aunoita. Manheru ano tiri kudzidza pamusoro pedanho rechitatu regwaro rekuti mafungiro ako anokanganisa zvenyama nemanzwiro eutano hwako. Ngatitange kutaura nezvepfungwa nekushushikana. Unoziva here unogona kushushikana nemafungiro aunoita. Unoti aiwa ndozvandiri kusangana nazvo, aiwa inzira yaunofunga nezviri kuitika. Uye Mwari vatipa mhinduro yakareruka. Ndinoti mhinduro yakareruka padambudziko rese, asi zvinotorera upenyu hwese kudzidza nezvazvo. Ngatarisei pana Zvirevo 3, 5 kusvika 7. Zembera, vimba muna, uye shinga muna Mwari nemwoyo wako wese nepfungwa. Hona, pane magwaro akawanda ane akawanda pfungwa, asi kazhinji hatizvioni. Uye vanhu vangani vanofunga kuti vanovimba naMwari pese pavanonetseka? Asi hona, havasi kuvimba muna Mwari nemwoyo wavo nepfungwa. Vangade kuvimba naMwari. Ndinofunga kuti makore mazhinji ndaida kuvimba naMwari. Ndaida kufunga kuti ndinovimba naMwari. Asi zvakandipeputsa pandakaona kuti nyangwe ndichingoshushikana uye ndaive nekufunganya uye ndaiedza kubatanidza zvinhu zvese, asi pachokwadi ndaisavimba muna Mwari ndakaperera. Zembera, vimba, shinga muna Mwari nemoyo wako wese, uye usavinge nepfungwa dzako dziri mumusoro mako. Zvinomborevei izvi? Usagarewo uchizvinetsa nekufunga matambudziko ako ese, uchiedza kufunga kuti chii chiri kuitika uye uchazvifambisa sei. Asi nei Mwari nei? Ndino rini Mwari rini? Handizvinzwisise Mwari kuti nei zviri kuitika kwandiri. Unongobvunza Mwari nekutenda, asi Mwari kana pane chamuda kuti ndione, ndiratidzei. Kana pane chinhu chamusati mada kuti ndione, musandiratidze. Tine chinhu chimwe chete kuti tiite patinoita dambudziko, zvinova kunamata nekuvimba naMwari. Namata uvimbe Mwari. Ndinoziva zviri nyore kuti nditaure pane kuita. Dave akandiudza kwemakore kuti ko nei usingaise kutenda kwako kuna Mwari? Why usingaise tarisiro yako muna Mwari? Uye ndaida kuzviita but handina kukwanisa nekuti ndaisanzwisisa zvandiri kudzidzisai manheru ano. Kune vamwe vanhu zviri nani kudarika vamwe. Asi zvakati omei kune vanhu vakati wandei vari pakati pedu. Chinyorwa chinoenda mberi chichiti tichavimba nekuzembera tosununguka nemwoyo wedu wose. Tikarega oh, mukati tobva tanzwisisa kuti iye tomunzwisisa nenzira dzedu dzose kuti achatungamira nekuronga nekururamisa nzira yako. Ndinofarira chirongwa chiri kutevera. Usangwarisa maziso ako. Ndinozvifarira. Unoziva hatina kungwara zvekuti tiite zvinhu zvedu muupenyu hwedu. Handisi kuedza kukutukai asi hatina. Handina kungwara zvekuti ndosiya basa richienderera iri. Ndakaona rimwe zuva kuti Bhaibheri rinoti Mwari anotakura zvose munyika nesimba reshoko rake. Fungai nazvo, pasi rose riri kutsigiswa uye zvinhu zvese zviri panzvimbo nekuti Mwari ati zvigare ipapo. Saka ndakangozvifunga kuti horaiti, kana kana ari Mwari kwekanguva kamwe chete. Uye zvino zvinhu zvese muungano hwedu, kudzidzisa kwandinoita, kunamata kwandinoita, zvivhitivhiti, wairesi, mari nemari nevashandi vatinoda nezvimwe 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 nezvimwe, mahofisi pasi rose, vashandi, dzimba nezvimwe nezvimwe nezvimwe. Dai Mwari vaingoti pup zvese zvinoparara. Mumwe wedu angangwara sei kuva nezvinhu zvakada zvinenge zvichishanda, asi Mwari vatigadzirira nzira kuti tisashushikane nguva dzose, tive nezvirwere zvakasiyana-siyana zvemuviri zvinokonzerwa nekushushikana, nekungovimba naye. VaHebhuru 4, nhatu negumi. Nekuti isu takatenda, tikaita nekuvimba muna iye Mwari, tinopinda pazororo, sezvaakareva kuti avo vasingatendi havapinde zororo rake, paakati, Ndinopika kuti havambopinde muzororo rangu. Akati kunyangwe basa rake raive rakapedzwa, akagadzirira akamirira avo vachavimba Kubva pakuvambwa kwenyika zvino, kutenda kune chekuita netariro asi kune chekuita nemafungiro. Handisi kutenda muna Mwari kana ndisiri kufunga. Mwari ari pakati pazvo uye achazvigadzirisa. Ndingazvifunga nekuda kwangu. Handingangomirire ndovinga kuti pfungwa iyoyo yopinda musoro mangu. Nemaone ndinongofunga kuti handina basa nezvichaitika muupenyu hwangu. Ndinovimba kuti Mwari vari kushanda. Ndosaka chinhu chandinofarira kufunga ndoti handina basa zviri kutaridzika sei, ndinovimba kuti Mwari vari kushanda. Zvinhu zvako pazvinongobudirira hazvireve kuti Mwari ndopabva wangofunga kuti vashandire nyaya yako yawakatora kwavari. Vangogara vachikugadzirisira. Uye pari zvino zvava zvakuitira ngatingoedze kuti Mwari vari kushanda izvozvi muupenyu hwangu. Hazvinakidze here izvo? Zvino anoti mabasa ake akapedzwa kubvira kumavambo enyika. Ndinoida isu hatina kumirira Mwari kuti vaite chimwe chinhu. Zvese zvakatoitwa. Zvatinongoda kuita kunamata, tozvigamuchira nekutenda, tova nemaitiro akanaka kusvika taona zvaita. Handei, mirai ndizvitaure zvakare, tofanira kunamata. Tinofanira kuva nemaitiro akanaka, togara mukutenda nekuvimba kuti Mwari vari kushanda kusvikira zvaita. Zvese zvinobva kuna Mwari zvinouya nekutenda nekumirira. Hatingazviwane nekutenda chete. Uchanamata womirira. Ndingatokuvimbisai, uchanamata wobva wamirira. Kana kunamata, kana tikanamata tozviwana, tinenge tisina dambudziko rekuvimba Mwari. Asi tikanamata tomirira, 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 uye hatione chinhu chichiitika, ndopaunoona muvengi achizadza zvinhu mumusoro medu, achizadza kuti Mwari haakude, uri muzvitadzo, wakanganisa zvimwe zvinhu, hazvimboitike kwauri. Ipapo ndopaunofanira kuvhura kamuromo kako kanonaka. Handei. Uye unofanira kuti, Mwari ari kushanda muupenyu hwangu izvozvi. Uye ndichagamuchira zvese zvandakavimbiswa naMwari. Kuvimba muna Mwari zvinoita tipinde muzororo yake, uye kuzorora hachizi kurega kuita basa, kuzorora apo uchishanda. Umwe munhu akati kwandiri, unooneka wakazorora paunenge uchidzidzisa. Ehe ndiri, nokuti ehe ndiri kushanda. Asi ndakazorora muna Mwari apa ndichishanda. Ndiri kuvimba maari mune izwi chero richabuda mumoromo mangu. Ehe, ndakagadzira uye ndakaverenga, ndakaverenga zvisingaite, uye ndinotora nguva zhinji ndichingodzokorodza nekudzokorodza izvi. Asi handizive kuti chinhu chinotevera chinenge chiri chii chichabuda muromo mangu. Uye ndiri kuvimba kuna Mwari, ndiri kuvimba Mwari kuti vandibatsire. Ndinovimba muna Mwari kuti vanhu vauye. Ndinovimba muna Mwari neruponiso, ndinovimba muna Mwari kuti zvipo zviwande. Zvinhu zvese zvatinoita tikavimba muna Mwari, tinozviita mukuzorora. Dai ndai ndiri kumberi kunoku ndichifunga kuti munofungei neni. Wotya kuti hapana achauya. Uchitya kuti uchaenda kumba usina mari. Uchitya ichi, uchitya icho. Ini ndinenge ndichinyatsosiririsa. Pandakatanga kuparidza ndaiva nekakutya ndichikuudzai kuti kana munhu ari kunze ukazamura kana kutarisa nguva kana kuswebera ini ndainetseka. Zvaibva zvandiudza kuti havandifariri. Mbira ndikudze chimwe chinhu, ndaishanda kunze uko asi ndaishanda nemukati. Harizi dambudziko. Ungashanda kunze asi unonyanyoshanda zvine simba kana wakazorora mukati. Handei, pane munhu ari kumba here nhasi? Kana wakazorora mukati, unoshanda zvakanyanya kunze uye ucharamba usinganete. Amen. Kuvimba muna Mwari. Ndandichimbozvifunga mazuva aya. Ndicho chinhu chikuru chekudzinga kunitsika munyika. Kungoti unoziva chii Mwari? Handizivi zvekuita nedambudziko iri. Kana muchida kundiita chimwe chinhu ndiratidzei, mukasandiratidza chinhu. Handizvipinze pabasa renyama ndichiedza kugadzirisa chinhu chandisingazivei chogadziriswa sei. Ndiri kuvimba nemi uye ndichaenda ndononakidzwa neupenyu hwangu imi muchindigadzirisira. Hausi kunzwisisa izvozvo ha? Unoziva ndakafunga kuti dai ndikango ndoisa kuvimba mapiritsi ndobva ndamatengesa semushonga. Handisati ndanawo hangu but ndiri kugadzirisa zigaba zihombesa riri kugadzirwa. Richange rine mapiritsi ekuvimba. Mushonga wacho unobva wanyorwa kunzi unonwa pese pawada. Haukwanise kunwa zvakawanda mushonga uyu. Ukanwa wakawandisa unofara, kunyarara nekururama. Amen. Iva nekuvimba. Kunetsekana kunobva mukufunga kunokonzera kurwara kwemuviri, makakatanwa emhasuru, misoro, kutambudzika nekufema, kurohwa nehana nezvimwe zvimwe, kunetseka netsinga, nyon'o nemudumbu, kusazvara, kuenda kumwedzi kusingaitike nguva dzese, kusuruvara, kusarara zvakanaka. Kunetseka kunokonzerwa nekufunga zvisiri izvo. Mwari anokuda. Akaziva pamusoro pedambudziko rako usati wariwana. Pamwe wakashamisika asi iye haana kumboshamisika. Uye Mwari atove neurongwa kuti ubudirire nekusununguka. Chinhu chauri kungoita kufamba mazviri. Wozvimirirazve. Uye ndiri kuedza kutaura manheru ano kuti hamufaniri kukanganisa semakanganisiro andakaita. Hamufaniri kukundikana nguva dzose pamunenge makamirira. Mongofara chete kana zvinhu zvenyu zvaita. Hazvina kunaka nekuti ukazowana zvinhu zvaunoda iko zvino, hazvigare pasati pave nechimwe chinhu chinoitika muupenyu hwako. Wobva wadzokera zvakare mukushushikana kwawanga uri. Ndiri kutaura chokwadi here? Asi unozivei? Rwendo rwedu naMwari ukagara maruri kwechinguva zvinokuchinja. Chimwe chinhu chaunowana nguva painenge ichifamba, unofanira kudzidza kuti kuti hazvibatsire seiko kunetseka nezvinhu zvausingakwanise kuchinja. Uye handinyatsofunge kuti tinogona kuparidza shoko richaita kuti vanhu vasashushikane kusvika vazviita pachinguva. Kuita chakanaka nekuneta, kuzvishusha pachezvavo, uye vowana zviratidzo kuti izvi hazvibatsire. Kugara pachituro chinotenderera asi chinenge chikutenderedza asi hapana zvaunenge uchiita. Hapana kwaunosvika. Kufunga chero kunenge kusingashande kunosveta simba redu. Mazvinzwa? Usiku huno chataura pamusoro pekupera simba. Pfungwa nepfungwa dzinounza simba nekuti vanhu vekuAmerica vaneta. Vangoneta. Ndikati manheru ano vangani venyu vanonzwa kupera simba sezvamunofanira kunge munaro zuva nezuva? Maoko mangani anosimudzwa? Uye Mwari vangu ini. Hama kani. Unoziva pane mukana kuti pazera rangu Ndinonzwa zviri nani kudarika vamwe venyu vane 20, 30 ne40 makore ekuzvarwa. Kwete nekuti ndine rombo rakanaka. Zhinji resimba redu rinobva pane zviri kuitika mukati medu. Kazhinji kacho kupera kwedu simba zvinowanzobva mune zviri kuitika mukati medu. Murume wangu ane utano hwakanaka. Zvinotoita zvekubhohwa. Asi handisi kureva nenzira yakashata, ano, ano, anongo, akatobva kuita hake chikosoro, asi hazviwanzoitika kuti awanzoite zvinhu zvakadaro. Uye Dzimwe nguva anotomborwarawo. Ini ndikarwara ndinoti ndiri kungorwadziwa hangu ini. Obva ati ndaizvinzwa vhiki rakapera. Ko nei usina kundiudza? Hapana zvawaiita saka ndaikuudzirei hangu. Asi asi anongo anongoenda nekuenda. Ndongoti usiku hunosvika ndenchida kunge ndiri muchituro changu. Dave anenge achingobuda achiita zvinhu achingoenda nzvimbo. Anowanzonzwa zvakanaka. Muchirangarira makuseni ndati pamakore 48 atakaroorana ndongorangarira paviri chete paakati haatombofarire munhu. Isimba rakawanda sei rawakarasa uchingovenga munhu? Isimba rakawanda sei rawakarasa wakatsamwa? Isimba rakawanda sei rawakarasa uchiita shanje? Mazuva mangani awakaneta nekuti wanga usina borara usiku hwapfuura nekuti wakaenda norara wakatsamwira munhu uye munhu waungatsamwira anga akarara newe. Ndingatokuudzai kuti kangani usiku kapfuura ndotenda Mwari kare. Ndinoreva kuti ndairara kumuchato kwemubhedha nekuti ndaisada Dave andibate nekuti ndandakamutsamwira uye handisi kumbomubata. Handisi kuzombokubata ini. Usatombofunga kuti tichasvodana kana kubatana nokuti nhasi hazvi kuzoshanda usiku huno. Ndakakutsamwira. Mazuva mangani andakarara ndichitonhorwa, ndichinyatsotonhorwa nekuti anga adhonza gumbezi rese uye ndaisingatombomukumbire gumbezi racho. Handisi tombokukumbira kana chinhu. Ndobva ndamuka zuva rinotevera ndichirwadziwa nemusana, nemusoro, nemutsipa, ndichiita zvekurembera zuva rese. Iye Dave abuda ake achiimba, obva aenda notamba ake golf achingoimba imba zvese. Zvakanditorera makore akawanda asi ndakazoona kupusa uku kupusisisa. Vangani venyu vakapusa uye vakaputa zvekupata? Kona ichida kuramba achiita chinhu chakafanana zvekare nezvakare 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 zvatachingoita upenyu hwedu hwese tisina kutarisa magumisiro. Kana zvauri kuita zvisiri kushanda, rega kuzviita. Kufungira vanhu vanotipedza simba. Kufungisisa kunopedza simba redu. Mwari akandiudza imwe nguva kuti dambudziko rako unofungisisa iwe. Kufungira, hasha, shanje nemufungo yekuvenga. Kana uchida kuwedzera simba rako, gadzirisa mafungiro ako. Handisi kuti ipfungwa dzete dzinokanganisa asi pane zvimwe zvemuviri zvingaitika. Tichataura zvizhinji zvimwe asi haukwanise kuti pamwe hausi kudya zvakanaka zvinogona kurwarisa asi kazhinji kacho zviripo ndinogona kutaura kuti unokwanisa uchiita zvimwe zvese zvakanaka asi kana mukati ukangozara zvakasiyana-siyana zvakashata. Zvakashata, zvinokuvenga, zviito. Handisi uchaita sei asi uchange wakangoneta. Amen. Johani 14:27. Ha, zvinongoitika. Ndine vanhu vakawanda vanongonigumbura ini uye ndine matambudziko akawanda. Haungambomira kumberi kwongondiudza kuti ndingofara. Dai wanga une matambudziko angu. Hautombozive matambudziko andinawo, hautombozive chinhu. Nenyaya yekuti ndinomira panapa ndotanga ndichitaura nemazviro kuti handinawo matambudziko andinawo. Amen. Mwedzi mitatu yapfuurwa ndakaitwa operation gumbo rese iri. Vakabvisa chimwe chipandi vakaisa chimwe chitsva. Asi honai ndiri pano wani. Ndaifamba kwemadondoro kwevhiki vakandipa mudonzvo ndikatanga kufamba ndakautakura vakanditi haufaniri kunge uchitakura ufanira kunge wakaisa simba pauri. Asi munozivei, nofunga kuti chikonzero chechimwe chinhu chandakakurumidza kupora ndechekuti ndakaita zvavakandiudza. Chechipiri, nemaitiro akanaka ndinoseka kazhinji kacho panguva iyoyo. Ndinofunga kungoseka kwakabatsira ndipore. Usaite maitiro akashata pazvinhu zvese zvinoitika muupenyu hwako. Tenda Mwari nezvinhu zvakanaka zviri kuitika muupenyu hwako, wochivimba kuti akubatsira nezvimwe zvacho. Ndokusiyirai runyararo. Johani 14:27. Ndokusiyirai rugare rwangu, rugare rwangu. Kana munhu akupa chinhu zvinoreva kuti akusiyira achida. Jesu akatarira, Mukuda kwangu, chinhu chimwe chandiri kungokusiyirai, runyararo rwangu. Mapiro anoita nyika andiwo mapiro andokupai. Musarege mwoyo yenyu ichitambudzika kana kuti ngairege kutya. Regai kuzvibvumidza kutsamwa nekushungurudzika. Musazviregedze muchitya, muchityiswa nekusagadzikana. Oh-oh. Ndine mabasa andiri kufanira kuita. Mwari obva tarira, ndakupa runyararo. Kana una Kristu muupenyu hwako, zvinoreva une Mweya Mutsvene uri kugara mauri, uye une michero yese yeMweya unorarama mauri. Rudo, kufara, nerugare. Munhu wese ita ndine rugare. Haufanire kuramba uchinamatira Mwari vakupe rugare. Unofanira kunamata Mwari kuti vakupe pfungwa dzekushandisa runyararo rwaunaro. Asi ichokwadi, ndinofunga nguva zhinji tino zvinetsa nekukumbira Mwari kuti vatipe zvinhu zvatinazvo kare. Ndinofarira vaFiripi 4, 6 na 7 ndiyo rimwe re ndinofunga nezvechinyorwa ichi zuva nezuva. Musangofunganya pamusoro pechinhu chimwe asi pazvinhu zvese zvamunosangana nazvo muminamato nemikumbiro yenyu. Mukutenda ngazvizivise zvamunoda kuna Mwari, nerunyararo rwaMwari huchava hwako. Uye ndinofarira Mapisarema 37 mundima dzekutanga inoti, Usave neshungu nekuda kwevanoita zvakaipa, nekukurumidza vachatemwa sehuswa. Ndaiverenga izvi umwe musi ndikafunga kuti ko nei tiri kufanira kungotsamwa pazvinhu zvese zvinoitika munyika. Handirevi kuti hatifaniri kushaya hanya pane zvatinofanira kuita, kuita basa redu, kuti timirire zvakarurama, asi handisi kupedza nguva yangu ndakabhoekana nekutsamwa pazvinhu zvese vanhu vose zvavari kuita kunze uko. Ndicharamba ndichiita zvinhu zvandiri kuziva zvakanaka uye ndomirira kurira kwehwamanda. Tese tine simba pamusoro pezvatinofunga tikavimba kudaro. Torega Mweya Mutsvene oshanda nesu kuti utiratidze tinozviita sei. Tinofanira kuve nechinangwa pakusafunga zvakawanda-wanda uye torasa zvese zvakaipa. Nekutora chokwadi chaMwari tochiita chedu nhasi. Chirongwa chamanga muchiona chakabhadharwa nehama neshamwari dzesvondo reJoyce Meyer Ministries.